Takawana zvekare kwatiri kuita paKulian TV patinokupai ma-updates now nezvinhu zvakasiyana-siyana zvinenge zvichiitika. Right, iko zvinezvi vanhu vari kufamba vachidhimanda kuti Chamisa akumbire regerero. Inini zvangu honestly I suspect kuti vakomana vacho ndo team rema CIO ma state security chinchi, because that is the reason futi ukona kuti Nelson Chamisa anobva atopindura vanhu vacho, because vamwe vacho anenge akuziva ma-faces avo nemanyorero acho avari kuita. Now Handzoni Chamisa, until waita national apology on your failures chimbomira resetting ndo shoko riri kubva riri kusvitswa kuna Chamisa, ende iye wacho ari kubva atopindura achiti imi ndimi nation nai nyika yakakura kupfuura munhu mumwe. Ndo mhinduro iri kupiwa naChamisa panapo kuti nyika yakakura kudarika iwo uri one, zvokuti vanhu vanganingirina. But guys, let's be honest, ini nangu handioni, handifungi kuti pane reason kana kuti nemusoro kuti mungataura kuti Chamisa must apologize to the nation. Ndona vanhu vakawanda vanoda kukafambisa ka narrative kako ka agenda, he must apologize kusitakura kuti chese chaarida kuuya achida kuita vanotanga kuti tanga wakumbira regerero zvekumashure. Nyaya dzekumashure dziya I believe case kana kuti pa issue ya Chamisa vana veZimbabwe ndo vanofanira kutokumbira regerero kwaari. Why? Because pakaitwa zvakawanda akatanga kuita maitiro aiita, but vana veZimbabwe vanokwanisa kuda kuitawo zvinoitwa nevanhu vari kusapota. For example, tarisai zvaitwa kunana Mozambique, tarisai zvaitwa kune dzimwe nyika, tarisai zvinoitwa kunana Kenya, manhigiri neKenya, tarisai zvinoitwa nekunana Tanzania, zvekuti vari kuzorohwa, vari kuzonzwi they don't care. But kuZimbabwe vanhu vakasvika pa the extent yekuti vakutyira nyama yavo, vakutyira miri wavo, vakutyira kuti tingazonzwai tikazodii. Saka Chamisa wacho agarawo anenge achityira miri wake, because azvibude kuti makati imi muri kutyira miri iye wacho leader achityira miri, hapana chinoitwa chikafamba. And the mistake hombe inoitika, especially these people vanenge taura tuma facts tokuti Chamisa must apologize, asati aita anything he must apologize pane zvaakakundikana kumashure. Ndo vamwe vanhu vakakundikana kuuya kunomuvhotera, cause munhu anenge akanyatsovhota kutaura chokwadi inini I know and I understand. Ukatonzwa munhu akavhota ane matauriro anoita, vazhinji ava vanga vangori kumabasa kwavo ikoko, hapana akambouya musi wa 23 August paya, hapamborina. Ukatobvunza vamwe kuti pakavhotwa nguva yava vachatozive nyaya dzacho dzekuvhota dzeelection, vakaronera pa social media, vaingoona pama YouTube, pama Facebook, ndo paingoonekwa election nepama TikTok whatever. But those are the same people apanenga munhu anenge achibheja kuti ningi ndiye ari kuwina, ningi ndiye wangu, anowina sei kana ukasamuvhotera. Saka anofanira kuapologize kuno umwe ndiana, because ngatarisei manumbers acho actually vanhu vakanzi vakaregister Zimbabwe ina vanhu vangani. Wochitarisa kuti nekuwanda kwamakaita muchiti tiri kubhejera Chamisa ndo bhiza redu, unozviziva here kuti vanhu vakanyatsobuda zviri serious, hatimbodi kuswera tichiudzwa nyaya dzekuzonzi voters what zviya zvinhu zvekuti pada kusangana pakati pogadziriswa nyaya dzevoters roll. Imimi itai make sure kwete zvokuti voters roll mazita anozanga ngoapiya musi wacho wekuvhotwa, voters roll rikagara ragadzirwa rogara rabuditswa unzi right izvezvi so, because vamwe ndoziva kuti vamwe vanozongoti anzi musi wacho wekuvhota unozongosvika zita rako risipo panhigirini pacho papa. No, hazvifanira kudaro. Chinofanira kutoitika kana pane ma-mistakes akadaro, panozofanira kutoitika kana kuti 2 weeks before mazita ogara abuditswa, so that vanhu vombopfura nepo vachicheka mazita avo, ashaya zita rake obva atogadziriswa zita rake ronge riripo. But it's something chekuti senyika munongotaurirana makagadzirisana zvikatonaka zvikatoita po. Ma-leaders vane a role to play, imimo futi vanhu mune a role to play. It doesn't make sense ndakazvitarisa kuti munotanga kuti Chamisa must apologize kuti akanhingirina, nemiwo vanhu futi you have to apologize for what? For kuita kuti vana venyu vazoramba vachitongwa neZANU-PF yacho. Makarengoregeredzerawo zvakadaro makati iye is the leader, he must do something. Zviri wrong izvozvo. Ende tikaona futi pamwe pakaregeredzera vanhu pakauya shabangu paya, vanhu makangoregedza, vanhu vachingoregolewa. Ma-MP amaitoti enyu acho amuna kuziva kukosha kwama-MP. Dai paya vanhu vakaita plan, dai nhasi uno tisina nonsense dzekutaurwa dzekunzi 2030 this 2030 that, but vanhu makasiyiwa makadaro makatanga ngoti habo ngozichi habo ma-MP vachiwipwa 1-1. Izvezvo tarisai zvaakuitika, vakutokudza 2/3 majority tinayo. Saka kutodai so takadai vakangouya kuparliament vanongoti ngatingovhoterana tione kuti tapinda here ku 2030 constitution. Nyaya dzekuamendwa kwama-constitution idzo nyaya idzo hadziwanzoitika kumba kwamune muri kana kumasero, inyaya dzekuparliament
ndokunotanga kutaurirana toita sei, zvinobuda here zvinhu izvi, toita sei, ndokunoitwa madhibheti ane musoro. But vanhu makaignora zvese izvozvo, makaona kunge parliament inzvimbo isina basa, kuti parliament haina basa. Saka kune basa kunotaurwa dzimwe nyaya nechekuita nematongerwo enyika, kana kuti panorongwa nyaya yamatare enyika ndekupi, pada kugadziriswa ipapo.